sana mtu. Rara makangu na baba wana. Pizza is given no down to. Inini ndofunga da kwanza 10 years mswa 5 January shikara na baba. Ninda bereka bana 5. Baba 3 wakafa. 2 wali. 2 wangu wali twins wanangali. Inini kugara kwa na baba. Wada na sito twins tukai. Ndakabeka ma twins kawani. Ndakabeka ni ma 7 months. Baba sushai. Baba vantinogara navo handizivi mari yavo painogara handina musi wandakambopuwa mari yekunzi kuchengeta mari samai vaipamba. Baba vanoita zvekunditengera ndakati mafuta apera vanotenga mafuta ouya nayo vondipimirawo ndudzo kuti mu2 liters mune 90 maspoon emuriwo. Mafuta akasapedza mwedzi. Make sure kuti kana ndamashandisa 15 days. Zvasara 15 days ndichabika munhu usina mafuta. Madomasi akapera ndo vanotenga uya nayo. Sauti wakanonoka kutaura kuti sauti yapera. Ndeiro unoti munhu usina sauti. Kana vazobva kupasa vanonzira sauti. Sipo vanokundikana kunitengera 2 kg yemari. Vanotenga inonzi iripo toilet cleaner inonhuhwa so. Voti ndatenga 5 liters. Utenga bhari sipo. Ukuzoti kuchasoka hembe kana ari manene uchamasoka kuseno mungo chizoerera sipo anenge achena. Maplates anosuka nesipo yabva toilet nesipo ichaenda kunogeza ndo mashandira magaranda kana baba yavo munoona. Handina musi wandakamboenda kushop kunotenga hembe yangu yekuti ndatenga hembe yekupfeka. Ava vanoenda kunotenga chavakuda ivo vouya nacho. Pastand patakagara ndakawana nababa vaine stand yavo. Kugara taingoti kanika tinenge tangonetsana vanondudza kuti stand inoti inini. Ndakatenga stand yangu ndicharara muplastic ndichonge street kids. Vana vangu vandiberekera apa ndovaridzire stand. Iwewe kana zvakazonzi zvazooma zvazonaka sei kana ndakafa kana ndakanzirambana hauna chako chaunowana pano kunze kwevana vangu. Ene kana takazorambana vana vangu vanosara pano iwe uchienda kumba kwenyu. Vana vangu vanosara asi inini baba vandina kana stand rakaenda kumba kwedu kunze kwetsvakira kuno nembonana ndomararamira ndiri nababa munoona akagara apa. Inini ndine vana vangu asi handina mukana kuti ndiwane kana mari kutengera mwana wangu. Wakuona vaburitsa mari tanetsana nawo yevana toendesana padombo vosvika padombo kuya wobva vanoti bora ichinda zvinzwa musi woyo kana iri $10 unekowa $10 yebonzi chiendesera vana vako. Even takada kuenda kuMalawi kune stand iriko yakatengwa. Mari yakashandwa kubva kuno takaenda kuMalawi vakatenga stand. Asi nini stand yakanotengwa ndipo handina kuudzwa kunzi ndatenga stand. Vakatenga stand nehama dzavo ndakazoita zvekunzi handi unoona mari yandakauya nayo iyaiya ndakatenga stand. Stand yoine dzimba dzitori nemalodi asi handina kana any cent randinowana vanenge vachiti ndakatengera hama dzangu. So ini ndinongogara ndakaita sehousemate handina kana sendi randinowana. Amai nditaurisa zvirwere nguvabvunza kutaurwa naamai ava ndinotenga zvekupa kukicheni hatitereki kana panau yesefia ndabvunza kai zvokutenga zvataurwa naamai ava ndo zvamunoita here? hazvisi munoita avataura zvinema. munoita sei? ndinotenga zvinhu inibva kawani grocery ne3 months kana 6 months kana grocery negore kawani. ukana vakupinga muriwo vakubika kumuriwo ndivo vanenge vari kukicheni ndongowauza kuti shandisai zvinhu zvine ikonomi nekuti mafuta timboteerera baba timboteererai mukazi uyu mupurisa vari kutaura ndavabude panze basa mudatanga nobasa nokuti amai avataura kuti mafuta shandisa teaspoon kana kuti tablespoon ndozvinoitwa here kana mukadzi achidinga kuisa zvakati
kureva kuti panenge pane zikonzero baba wangu. Taure zikonzero zvacho. Alright. Mukazi uyu pakabva kuno kwaChakonda akaita urwere wekensa. Uye urwere wekensa wemuchibereko haudi mafuta akawanda kuti akwanise kudya mafuta akawanda. Saka kana tichigugura mumafoni tinoona zvinokwanisa kuti zitibatsire. Ndiye pandaimuudza kuti mafuta shandisa so.